Tinokugamuchirai muchirongwa Shona Audio Bible. Tinopfuurira mberi nokuverenga shoko raMwari. Kana musati, dzvanyai subscribe nekabhera ako kuti muudzwe patinokanda chikamu chinotevera. Mavambo chapter 12. Jehovha akanga ati kuna Abraham, siya nyika yako, vanhu vako neimba yababa vako uende kunyika yandichakuratidza. Ndichakuita rudzi rukuru uye ndichakuropafadza. Ndichaita kuti zita rako rive guru, uye iwe uchava ropafadzo. Ndicharopafadza vaya vanokuropafadza, uye ani naani anokutuka ndichamutuka. Uye marudzi ose ari panyika acharopafadzwa kubudikidzwa nemi. Saka Abraham akabva sezvaakanga audzwa naJehovha, uye Roti akaenda naye. Abraham akanga ava namakore 15 okuberekwa paakasimuka kubva paHarani. Akatora mukadzi wake Sarai, mwanakomana womunin'ina wake Roti, pfuma yose yakanga yava nayo nevanhu vavakanga vawana kuHarani, uye vakasimuka vakaenda kunyika yeKenani, uye vakasvika ikoko. Abraham akafamba nomunyika kusvikira panzvimbo yomuti mukuru weMore paShekemu. Panguva iyoyo vaKenani vakanga vari munyika. Jehovha akazviratidza kuna Abraham akati, ndichapa nyika iyi kuvana vako. Saka akavakira Jehovha aritari ipapo, iye akanga azviratidza kwaari. Kubva ipapo akaenda mberi akananga kuzvikomo zviri kumabvazuva kweBheteri, uye akadzika tende rake ikoko. Bheteri riri kumavirira uye Ai riri kumabvazuva. Akavakira Jehovha aritari ipapo, uye akadana kuzita raJehovha. Uye Abraham akasimuka akaenda mberi akananga kuNegevhi. Mumwe musoro, Abrahama muIjipiti. Zvino nzara yakanga iripo panyika, uye Abrahama akaburuka kuenda kuIjipiti kuti andogara ikoko kwechinguva nokuti nzara yakanga iri huru kwazvo. Paakanga oda kupinda muIjipiti, akati kumukadzi wake Sarai, ndinoziva kuti uri mukadzi akanakisa. Pauchaonekwa navaIjipiti vachati uyu ndiye mukadzi wake, ipapo vachandiuraya, asi iwe vachakurayira. Saka uti uri hazvanzi yangu, kuti tigobatawo zvakanaka nokuda kwako, uye upenyu hwangu hucharwirwa nokuda kwako. Abrahama akati asvika kuIjipiti, vaIjipita vakaona kuti akanga ane mukadzi akanaka kwazvo, uye machinda aFaro vakati vamuona, vakandomurumbidza kuna Faro, uye vakabva vamutora vakamupinza mumuzinda wake. Akabata Abrahama zvakanaka nokuda kwake, uye Abrahama akava namakwai nemombe, makono embongoro namakadzi, varandarume navarandakadzi, uye nengamera. Asi Jehovha akatambudza Faro neveimba yake nehosha yakaipisisa nokuda kwaSarai mukadzi waAbhurahama. Saka Faro akadana Abhurahama akati, waiteiko kwandiri? Wakaregereiko kundiudza kuti uyu mukadzi wako? Seiko wakati hazvanzi hangu? Nokudaro ndakamutora kuti ave mukadzi wangu. Naizvozvo zvino uyu mukadzi wako, mutore uende. Ipapo Faro akarayira varanda vake pamusoro paAbhurahama, akamurega achienda nomukadzi wake uye nezvinhu zvose zvaakanga anazvo. Chapter 13. Musoro unoti Abhurahama naRoti vanoparadzana. Saka Abhurahama akakwidza achibva kuIjipiti akaenda kuNegevhi nomukadzi wake uye nezvinhu zvose zvaakanga anazvo, uye Roti akaenda naye. Abhurahama akanga apfuma kwazvo pamombe nesirivha uye negoridhe. Kubva kuNegevhi akafamba nzvimbo nenzvimbo kudzamara asvika kuBheteri, kunzvimbo iri pakati peBheteri neAi paimbova nematende ake kare, iye kwaakanga atanga kuvaka aritari. Abhurahama akadana zita raJehovha ikoko. Zvino Roti, uyo akanga achifamba naAbhurahama, akanga ana makwai nemombewo nematende. Asi nyika haina kugona kuvaringana kuti vagare pamwe chete.
nokuti pfuma yavo yakanga yakawanda kwazvo zvokuti vakanga vasisakwanisi kugara pamwe chete, uye gakava rakamuka pakati pavafudzi vaAbhurahama nevafudzi vaRoti. VaKenani navaPerezi vakanga vachigarawo munyika panguva iyoyo. Saka Abhurahama akati kuna Roti, ngaparege kuva negakava pakati pako neni kana pakati pavafudzi vangu nevako, nokuti tiri hama. Ko, nyika yose iyi haisi pamberi pako here? Ngatiparadzane. Kana ukaenda kuruboshwe, ini ndichaenda kurudyi. Kana wakaenda kurudyi, ini ndichaenda kuruboshwe. Roti akatarira kumusoro akaona bani rose reJorodhani kuti rakanga rakanyatsonyorova sebindu raJehovha, kufanana nenyika yeIjipiti kwakanangana neSoari. Panguva iyi Jehovha akanga achigere kuparadza Sodhomu neGomora. Jehovha akati kuna Abhurahama shure kwokubva kwaRoti, simudza meso ako uri pauri ipapo, uye utarire kumusoro nekusasi, kumabvazuva nekumavirira. Nyika yose yauri kuona ndichakupa iwe navana vako nokusingaperi. Ndichaita kuti vana vako vave seguruva renyika, zvokuti kana pane munhu angagona kuverenga guruva, naizvozvo vana vako vachagona kuverengwawo. Enda, famba munyika, muurefu nomuupamhi hwayo, nokuti ndichaipa kwauri. Saka Abhurahama akabvisa matende ake uye akandogara pedyo nemiti mikuru yeMamure paHebhuroni, uye akavakira Jehovha aritari ipapo. Chapter 14. Musoro unoti Abhurahama anonunura Roti. Panguva iyoyo Amuraferi mambo weShinari, Arioki mambo weErasa, Kedhoraomeri mambo weEramu naTidhari mambo weGoyimi vakaenda kunorwa naBhera mambo weSodhomu, Bhirisha mambo weGomora, Shinabhi mambo weAdhimu, Shemebheri mambo weZebhiomu, uye namambo weBhera, ndiro Zoari. Madzimambo ose aya akabatana pakurwa mumupata weSidhimu, ndiro gungwa romunyu. Vakanga vari varanda vaKedhiomeri kwamakore 12, asi vakamumukira mugore re13. Mugore re14 Kedhiomeri namadzimambo ainzwanana naye vakabuda vakanokunda vaRefaiti, uye vakakunda nyika yose yavaAmereki, pamwe chete nevaAmori vakanga vachigara muZazoni Tamari. Ipapo mambo weSodhomu, mambo weGomora, mambo weAdhima, mambo weZebhioni namambo weBhera vakabuda vakamira panzvimbo yavo yehondo mumupata weSidhimu kuti varwe navaKedhiomeri mambo weEramu, Tidhari mambo weGiomi, Amuraferi mambo weShinari naArioki mambo weErasa, madzimambo 4 achirwa namadzimambo 5. Zvino mupata weSidhimu wakanga uzere nemakomba etara, uye madzimambo eSodhomu neGomora paakatiza. Vamwe varume vakawira mahari, uye vakasara vakatizira kuzvikomo. Madzimambo 4 aya akatora pfuma yose yeSodhomu neGomora nezvokudya zvavo zvose vakaenda. Vakatorawo Roti mwanakomana womunun'una waAbhurahama nepfuma yake, sezvo akanga achigara muSodhomu. Mumwe akapukunyuka akauya akasvikoudza Abhurahama muHebheru. Zvino Abhurahama akanga achigara pedyo nemiti mikuru yaMamure muAmori, munun'una waEshikori naAneri. Ava vose vainzwanana naAbhurahama. Abhurahama akati anzwa kuti hama yake yakanga yatapwa, akadana varume vakanga vadzidziswa kurwa 317 vakaberekerwa mumba make, vakatevera kusvikira paDhani. Abhurahama akapatsanura vanhu vake panguva dzose kuti vandovarwisa, uye vakavakunda. Vakavatevera kusvikira paHobhabhi kumusoro kweDhamasiko. Akadzosa zvinhu zvose, uye akadzosawo hama yake Roti nepfuma yake, pamwe chete navakadzi navamwe vanhu. Shure kwokudzoka kwaAbhurahama akunda Kedhorameri namadzimambo akanga abatana naye,
mambo weSodhomu akabuda kuti azosangana naye mumupata weShavha. Ipapo Merekizedheki mambo weSaremu akamuvigira chingwa newaini. Akanga ari muprista waMwari wokumusoro-soro uye akaropafadza Abhurahama achiti, Abhurahama ngaaropafadzwe naMwari wokumusoro-soro, musiki wedenga napasi, uye Mwari wokumusoro-soro ngaakudze. Akaisa vavengi vako muruoko rwako. Ipapo Abhurahama akamupa chegumi chezvinhu zvose. Mambo weSodhomu akati kuna Abhurahama, ndipe vanhu uzvichengetera hako kupfuma. Asi Abhurahama akati kuna mambo weSodhomu, Ndakasimudzira ruoko rwangu kuna Jehovha Mwari wokumusoro-soro, musiki wedenga napasi, uye ndakaita mhiko kuti handizogamuchiri chinhu chako, kunyange rushinda kana rukanda rweshangu, kuti urege kuzoti ndakapfumisa Abhurahama. Handina chinhu chandinogamuchira kunze kwezvakadyiwa navanhu vangu, uye mugove wavanhu vakaenda nemi, Aneri, Shikori naMamure, ngavatore mugove wavo ivavo. Tinokutendai zvikuru nekuteerera kusvika kumagumo. Kana maitirwa zvakanaka like nekupawo vamwe vateerere. Teererai zvimwe zvikamu mumaplaylist ari pachannel ino.